Kwaziwa igogo, kwaziwa yambuya, kwaziwa vadare. Tinotenda tauyawo nhasi kumatare nhasi. Kwakamirawo sei nhasi. Tane mazuva tisingaonane tisingasvike kunoku. Takatoda kungonzwawo kuti vazukuru ava vari kusvika mudare kekutanga here? Kwete. Okay. Vakambouya muchembere vagere apa. Ndo vakambouya vari vega. Vane dambudziko ravo raivanetsa kana kuti raivatambudza muupenyu hwavo. Nobva ndambovaitira zvandakavaitira. Nobva ndati aiwa mozodzoka mudare. Saka papane mwaka wakati kuti vasina kunge vadzoka. Saka ndazovaona nhasi vadzoka mudare vachitsanangurawo panera ndakambovaitira kuti aiwa vakamborishandisa nemazvo zvikamboratidza kuganuka kwechikamu chavakanga vafambira. Asi vakazoregedza kuramba vachiita sezvandakanga ndavataurira ndokubva vagumira munzira. Saka ndofunga dambudziko revi yese kutsanangura kwavo vari kuti raakutangidza. Munotitendera kuti mukurukura nawo here? Tinotenda. Pamakauya kunoku kwagogo makauya mese pamwe chete? Akatanga kuuya ndiani? Alright. Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Chakaita kuti muuye kwagogo chii? Kuti ndiuye pano ndakambouya ndichirwara. Kuya kwandakaita nyama dzangu dzaingodzimikana. Saka ndaingoti pandairwara pai ndaingosangana nemadzodzi mukati memba mangu kusvika imba yangu yakasvika pakumboda yakanga yaparara. Ndobva ndazouya ndobva ndasangana netsaona ndakasangana nayo idzudzu iroro. Saka ndaingotambudza. Saka ndakazoti ndega ndidzokere futi kuna muchemberi vandisunungure vandibatsire. Ndovanga vambondipa zvokuti ndigadzire ruoko rwangu neshaya muri kuona kudai. Itsaona dzakasangana neni dzakadaro nekuti ndakazoti rege ndisvike kwamuchemberi mushonga wakambondipa kuti nditswauke ruoko rwangu iri ranga risingabate. Saka mushonga uya wangu wakuita sei ndakona unenge zvanga zvakuya. Saka mushonga wawangandipa ndanga ndasisazvishandise. Ndokuzotora munin'ina wangu kuti handei nhasi uno kuna muchembere vanga vachimbondishandisa vachindibatsira. Saka nhasi uno ndatora munin'ina wangu nemwana wangu kuti handei munonozvionera ndovakambonge vandibatsira. Saka mandiona ndadzoka nhasi uno kuuya kudai. Ndoda kudzokera zvekare panyaya yetsaona yamanga muchitaura inova yatirikuona mune ronda pashaya apo. Chii chakaitika? Ndaingomborota ndichingo nenhau dzechikaranga chaingo chichindinetsa mukati menyama dzangu. Saka chikaranga chei? Ndaingonzi ndine mudzimu. Saka mudzimu ndaitozvirambawo. Saka nhasi uno saka mandoona ndauya nevanin'ina vangu kudai nemwana wangu. Ndakanga ndabatsirwa namuchemberi. Saka mandoona kudai iaccident iyi. Iaccident. Saka kuzoya kuna muchemberi kudai ndandauya kuzobatsirwa semunhu akanga ambondipa mushonga wekuti ndiite sei ndishandise. Accident yakaitika gore ripi? Yakaitika rini? Pane 2 years. Pane makore 2. Chii chakanyatsoitika paaccident ipapo? Handinyatsosiva nokuti ini ndakatonge ndatofa pazvakaitika. Ndaitonzi munhu atoenda unopetwa. Ndokutozongonzi ngaaende kumba adzokere. Saka pandakauya kumba ndopandakatanga kuvhunduka ndichirota ndichingosangana nezvakawana. Makatobva kuhospital musina kana kurapwa zvichinzi munhu atoparara? Vangosona achita bva negumbo iri. Ranga asinganyatsokwanisa kufamba.
Alright, saka kuti saka vangonditi ngavamboenda kumbasame ava bp yavo inenge yakaita sei yakashuta rege vaende kupi vamboenda kumba pamwe vari kufunga vana vavo. Ndokusvika kwandakaita kumba but kumba kwacho vanhu vacho vaitotya kuti munhu wamatigira uyu hapasina. Pane zvavasati mauya kwagogo makambofamba here? Pane kuti accident yakonzerwa nei? Takatombofamba tafamba kudaro sevanin'ina vangu vairambowo sevanhu vaida zvechechi vaitombotanga ndaifamba ndingonziwo une mudzimu but ndasati ndazvipinda mazviri sati ndazvinzwisisa but nokufambawo ndopandanga ndakutoziva kuti zve zvandakamboudzwa mumashure muya rege ndichita sei ndichidzokere nzira rera ndaimboita sei randaiudzwa ndokuzodzokera futi ndidzokere futi nekuudza kwandaimbodza vana vangu kuti pane kwandakamboenda kwamuchembero akambondipa mushonga uyu saka ndokudzoka kwandaita sei kwandadzoka nhasi uno. Alright, chakaita kuti muregere kushandisa mushonga chi? Vanin'ina vangu vasingazvibvumi vachingoti vanoda zvechechi saka nhasi uno vari kuona nepandakamboenda navo ndichivatsanangurira kuti vanin'ina pane kwandakamboenda pane mushonga wandakapuwa wokuti ndigadziriswe ruoko nhasi uno ndokupa vakandipa fodya vakati zvauri kuramba vanin'ina vako zvavari kuramba kuuya saka fodya yandiri kukupei ndoti mene unokumbira nefodya iyi munoti havatadzeri kuuya saka ndokuzoya kwandaita nevanin'ina vangu. Gogo munzou makavazesa? Ndakatofambawo ndokutongonzwawo nevanhu vanofamba vanogara kwakati ofamba so unosvikovaona. Alright, tikatimboenda kunana tete takumboenda kuchechi yezvinezvi. Makadii hama dzangu? Tiripo makadiwo imimi. Dambudziko raamai munoriona sei muning'ina zviya? Munoriona sei nemi? Dambudziko remuning'ina wangu iri pari nhasi uno ndaona ndasvika mukati memba ino ndiri kunzwa kufarisisa zvakanyanyisa nokutenda zvakare kuna mbuya. Ini ndiri munhu akanga ari ndingangoti munhu akakurira muchipostori ndo mandinofamba ndiri. Saka paiuya muning'ina wangu achinditsanangurirawo kuti vakoma muning'ina wangu onai kurwara kwandiri kuita uko ndinobatsirikawo sei. Indaingove munhu aingodhonza tambo ndiri kusaidhiri kwedu kumasoro ndichingoti aiwa isi ukapfugama Mwari vanokuitira zvose. Kupfugama chete Mwari vanopindura. Akaramba wakakavara akati aiwa mungangonditi kupfugama kudi neniwo kwandaive ndiri ikoko ndaitopfugama ende ndapfugama pose pandaingopfugama ndikangopfugama netsananguro dzake dzaingodzika dzidzo pamukomo wangu uchingonzi patiri kuona pane hama yenyu ine zviri kuipotera kuseri kwayo. Ndobvunza zvakare kana muchiti kupotera mune muchirevei handichatsozvinzwisisa. Hanzi aiwa pana mbuya varipo vari saka vanoda kuti vabatsirwe muchivanhu asi ndaisazvigamuchira nokuda kwokuti ndaingoriwo mupostori ndaida aya mashoko akabuda patsananguro dzekuchipostori ndopandakazvibatawo nazvo. Alright, aiwa tinotenda. Takuti akumwana upenyu hwamai vako uri kuhuonawo sei? Pari zvino ndinongoda kutenda hangu ambuya nekutibatsira kwavakaita nekuti upenyu hwanga hwairarama mai vangu hwairwadza. Vakasangana neurwere hwakakura usingaiti nekuti ndakasvika pakutosiya imba yangu inini nekuti amai vangu zvairwadza kuti amai vangu vanga vasingakwanise kana kuenda kuchimbuzi kana kuti vadye chaiko shaya dzese dzanga dzakaoma idzi vanga vasingakwanise kana kudii. Saka imba yangu yakasvika pakutoparara ndakatosiya musha wangu ndikati handingasiya mai vangu vachiparara nekuda kwekuti ndoda kugara mumba mangu. Saka ndainobatsira mai vangu kuti vaende kuchimbuzi kuti vadye kuti vageza here ini ndaimira navo. Mira ipapo mamuri kutsanangura nyaya yekuti makasiya imba pasina here mumwe anokwanisa kuchengeta amai? Hama dzavo dzese dzairamba hapana kana aibvuma saka papasina kana
haikwanisa kana kuti avatarisewo. Saka ndozvakazoita kuti ndisiye musha wangu ndichibatsira mai vangu. Dzimwe dzenguva njere dzavo dzaitomboita kunge dzakutorasika, dzimwe dzenguva vakarara waitonzwa vachitaura, utozoti papa nai mama ko manga muchitaura naniko, unzwa ndine muchembera nawachitaura naye kuhope. Kuti muchembere upiko zvamuri kutaura naye mama, ina handizvinzwisise, nzi nditore nemuchembera wana ndichitaura naye kuhope. Pamai vanzwa vachitaura mainzwa vachitaura mashoko ekuti chii? Ini ndandisingazvinzwisisa hangu zvavaitaura zvacho. Ndandisingazvinzwisisawo semwana. Asi paizomuka ndopa ndaizoti ko muchitaura nani, zvonzi ndine muchembera ndandichiona kuhope wana ndichitaura naye. Zvese zvavaisa vakatombosvika nguva yekuti vaizvimba dumbu, vaizvimba kutanga kupenya, zvekuti zvaitondityisa neni mwana wacho inini. Zvekuti ndati ndikatarisa ndaingoti penyu wamai vangu hapazisina, ndaigona ndaitondingoona ratoguva, zvekuti ndaiti amai vangu ndosvika navo kana kuseni nini, handifungi kuti vanosvika kuseni nesituation yavanga vari. Saka vakazouyawo kuno kwambe indaitozviramba ndikati handidi kuzvinzwa zvamuri kutaura zvekuti chivanhu chichi handizvizive iri, handitodi kuzvinzwa. Ndopa vakazouya kunoko, vakatazouyawo namama vadika, chiuya nemushonga vakapiwa namwe. Imwe yacho havanotozopedza kushandisa, vakarasa, nekuti vanga vakuona kunge zvatochinja zvatoright. Imwe mishonga yavakapiwa namwe havana kupedzisa kutoishandisa, vakarasa. Ndikatovabvunza naimama ko marasa munopedzisa kushandisa mishonga yamakapiwa wani nambuya vacho, zvikanzi aiwa ndatoright, nekuti ruoko rwavo chairo rwaingogara rwakadai, vangasingakwanisi kana kuti vadai. Asi ko zvino rwakutokwanisa kuti vadai Shure mekunge vashandisa mishonga yavashandisa mishonga yavakapiwa naambuya. Ruoko rwavo izvezvi kana gumbo vakutokwanisa kutofamba kuchimbuzi, vakutoendawo vega. Zvimwewo vanotoitawo vega, zvasiyana nezvandaivabatsira zvese, kuti kuchimbuzi vaimirira kuendeswa, kudyiswa shaya dzakaoma zvekuti vaitoita kubata muromo kudai, tupinze spunu vakwanise kudya. Asi ko zvino kutokwanisa kutaura, kudya vakutodyawo, tukidza nemishonga yatakapiwa naambuya. Ngoda ngokutendaiwa ambuya nezvamakatitira. Ngatichimboita hurukuro nevazukuru venyu kuti tinyatsonzwisisawo nhoroondo, nokuti pavakauya tatisipo nepakatangira dambudziko tanga tisingazive. Tangoitirwa kuti nesuwo tive nechiedza chemamiriro akaita nyaya. Tichidzoka kudare yambuya, nyaya yemhuri kana takanangana naamai yakamira sei? Madzodzo avo ari kubva kupi? Ivo nguti havanzwa vachitaura zvavari kutaura, asi takuya kwamuri kudare kunoku kwakamira sei? Ndimunoona zvatisingaone nekunzwa zvatisinganzwe. Hongu, ndinodavira ndichiti dambudziko ramuchembera vachitanga kupinda mumatare, ndakavatsanangurira kuti muchembere dambudziko renyu rinopera kana richinge raredzerwa ngoma, pachinge paitwa chikaranga chinoda kuitwa pamuri. Saka ivo mhinduro yavakandipindura vakanditi inini kumuri kwedu tinonamata. Handina waningazogona kunokokorodza kuti handomunonzwa kana kuti handozonokumbirira kana kutaura nevachataura pavari. Ndikaona kuti zvechokwadi handaikwanisa kuti ndimutse dzimu kana kuti ndisimudze dzimu riri pavari pasina kana umwe chete weropa. Saka ndakavapa zvandakavapa, ndikati ndoda kuti pawanikwe chero umwe chete anokwanisa kukumiririrai, anokwanisa zokutsanangurirai zvinenge zvataurwa pamuri. Nekuti dambudziko ringori pana muchembero uyu ridiki, asi tichiona nemeso edu enyama ringaita unge hombe. Chinoda kungogadziriswa chivanhu chete, nekuti hazvina kutanga pavari izvezvi kudai, vakakura vanazvo. Saka nekurambawo kwavaita vachitaiwa tino mapfugamo tinonamata, zvaivadanira matambudziko akawanda. Nekuti upenyu hwavo ndakahutarisa hunotosiririsa. Asi ndinochema kuvadzimu kuti aiwa dei vatitungamirira sekuvimbisa kwavakamboita pakutanga, kuti paonekwe kuti aiwa pane sanduko iri kuonekwa, nanhasi uno varambe vachititungamirira. Nekuti haisi nyore kuti mwana imba isvike pakuparara. Chokwadi.
ritori rimwe dambudziko futi rinenge roda kutonzi rigadziriswe, asi dai vakatevedzera nenzira chaiyo yandakavati vaite, ungadai pamwe nhasi vakutokwanisa kutozviitira vega zvinhu zvizhinji. Ndakatotasa nhasi uno Muchembero, pfungwa dzavo dzinotombosvika pakubatwa, kusatonatsotaura zvinonzwisisika. Zvichikonzerwa nei Ambuya? Chivanhu chete. Chivanhu chete chinoda kungogadziswa kana chinoda kungokumbirirwa kuti aiwa mpwere kuramba kwavari kuita ndokukonzesa mazuva. Kuti vakasangana netsaona yezvingerengere izvi yemotokari iyi yakangouyawo here kana kuti ine chekuita nekuda kwezviri pavari? Ndo matambudziko andikureva iwayo, nekuti ivo vandozviziva, dzinotoya ari makopi, hakuna chinoitika pavari Muchembera chisina kupupurwa kumakopi. Vabvunzei varipo, nekuti dare ravo ringori dare rinoda kungogadziswa padikwani. Zvobva zvatoita zvakanaka. Ambuya vari kutaura nyaya yekuti munorotswa. Chokwadi. Munorotei? Tinotorota Muchembere anenge akapfugama pakata chikurukoto pamberi pangu apa, akapfeka jira rebhuruu. Ndozorota kuti vamwe sekuru vane jira reblack. Vese vanotaura nemero. Hongu. Munorangarira here mashoko avanenge vachitaura? Hongu. Mamwe mashoko avanotaura ndekuti apa tiri kutodzidzawo kuitira kuti kana pane mumwe munhu ari kutoona izvozvo zvipasocial media anobva aziva kuti izvi ndo zvikutoitikawo pandiri. Munhu obva atoita obva atodzidza, uchazoramba uchitenderera sekutenderera kwamateitawo imi mandiri. Vanotaura mashoko amunonzwa here kuti amunozogona kurangarira kana musavaona? Panouya munhu wechirume wechikuru anenge achitaura nemi, achitaura achiti, muzukuru wangu, kana uchida kuti zvinhu zvako zviite upenyu hwakanaka, imbonditengera jira netsvimbo yangu ndikuchengete, ndikubvumbamira. Saka ndinenge ndaingoti pamwe kurota here kana kuti kuita sei, vati vanenge vachitouya upe vachitonditaurira. Pataurwa nyaya yekuti izvozvo munozviziva kuti zviri kuitika, ko nyaya yekuti kuchechi ndo iri kutasai kuita here zvinhu zvamuri kuda kuita izvozvo kana kuti zvinofamba sei? Ezvinozvi ndatosvika pakusiya zvechechi, ndakutomira naMuchembere kuti vachinigadzirira chikaranga changu. Alright, regai tidzokere kuna Muchembere. Tanga tadzoka kuti muzoona tsotaura kuti zvechokwadi ndinorota nekuti ndinorangarira ndichimboya panapa vachitaura nyaya imwe chete yekuti hakuna mudzimu unosurprise munhu. Unongosvika chiriporipochi kumunhu usingazivi, unotokupa masainzi ekuti pane zvoda kuitika. Tadzoka kwamuri Ambuya, vatsanangura ichokwadi kuti vanosangana nemakope. Takudzorera nyaya kwamuri, vapapi manje mhuri dzauya idzi? Ndichivaona vachisvika, chekutanga ndoda kuti vaperekedzi vauya naMuchembera vagutsikane kuti zvechokwadi chivanhu apa chiripo, dzimu rechokwadi riripo, risina ubatwa, nekuti ndakambenge ndambova, nekuti dzimu richisvika haringosviki dzimu rakachena, pane zvinenge zviri kumashure, nekuti hanzi mhepo kana chiuya nokutora zvese nemarara. Saka tinotanga tabvisa marara kuti dzimu risare rakachena riri rega. Saka ndakambovapa zvandakavapa, ndikavatsvagisa jira recheno ramakwara iri jena iri, kuti dzimu kana pane urombwa kana zvanga zvichiitwa zvinosvibisa dzimu mudzinza, mudzimu ucheneswe. Saka ndoda kuti vari muno vaperekedzi, ndinokutengai nerudo rwenyu
rambai makadaro. Ndoda kuti dzimu riri pana Muchembere ribude rikurukure muchinzwa. Kana rakurukura rochitipa gwara nenzira roisa bvumbatiro pamupwero. Nekuti kana tavatambirai wakavosudusa madzudzu, kana tavakumbirirai swana Sahwira vochenesa nzira dzemupwere, vochivaka zvekare dumba rechikwere zukuru chavo icho kuti ridzokere. Nekuti ndingati ndinopa mhosva kwavari, nekuti ndovakaunza madzudzu kumupwero uyu kuti dambudziko romupwero imba yake svike pakuparara. Aiwa, pari kunzikwa muri kuzvinzwa kasisi nemwana ndimaperekedza amai handiti. Saka ritosira Muchembere vaite basa ravo handiti. Aiwa, tinotenda. Kana uchipatara zviriko munhu anotonzi pane here vanosaina mapepa vanobvuma kuti aitwe operation, vanhu vototi aiwa tatenderana kuti ngazvidaro. Saka isusu tinoti pachirungu toti mabvuma kusaina. Zvakanakai. Tinodzokera kwamuri zvekare ambuya. Changamire mudzimudzoka, oye mudzimudzoka kwazuwa. Changamire mudzimudzoka, oye mudzimudzoka kwazuwa. Vananasi vanochema, oye mudzimudzoka kwazuwa. Yeah.
wadini kundobviwa. Aiwa, tinofara nekupembera kana tichitsikwa nemi kudai. Aiwa, taisa zvanza. Toziva kana mauya kudai. Aiwa, kamunoya hombodo yakazaraka. Ino mochititurirawo maviri mana. Mwere dzoziva kanzira negwara. Nekuti aiwa katoziva ndimika vakuru vedu. Vaitipaka nzira negwara kubva mari mwezuro. Ndotaiwa katinotenda nekusvika kwenyu. Tochiziva naoka tisati tareva mazhinji kuti kunyangwe ivo vakwere vauya oka voziva kuti tiri kurukura nani. Tokumbirawo kuzivana kuti tiwane kufamba tichienda kumberi. Aiwa ndekuno. Apwere vari kuchema vanoda kuzivaoka kuti tokurukura naniko. Kuti aiwaka kuti tizive kuti tiri pamwe chete mazwi mashoko. Tozoti aiwa tiri pamwe chete tiri kuita rimwero. Aiwa ndekuno. Aiwa kuno kutsvene. Kuri seivo kwabviwa. Aiwa tinoritenda. Haripo weropa uyo angada kuziva kuti tokurukura nani. Ini ndaita zvangu sahwira. Changu kukudenhai kuti muuye kudai. Vapwere venyu movapangidza karamangwana. Movapangidza kagwara reupenyu. Motambanudza, moparadza zvese zvinganetsa kana zvingadzudza mwere dzenyu. Aiwa tinoritenda. Tekuno. Mpwera da kuziva kuti ndiani. Aiwa tinaro. Ndiroro chairo. Muri kuzvinzwa? Hanzi nevapwere toda kuzivoka zita renyu. Kuitira kana vozonhodzawo vakuru vari kumberi. Vowana mataurire. Ndiri mwera soko. Vapiri. Mutiro. Ndinobva kupi? Vanobva kuMalawi. Marinzwa here? Kozita rekuzvarwa rekuberekwa. Todawo zita rekuberekwa. Vani? Hanzi vaMarita. Movaziva? Aiwa tinoritenda muchemberi. Inoendesa hwira. Ndochichemawo neiri. Kuti iyo makagara mafudze chikomo chenyu ichi. Tarirai madzudzu ari kusangana nawo aya. Ndotaiwa kazvamauya kudai. Hongu mupwere pamwe anotadza nekusaziva. Asaiwaka mochimuregerera. Kuriita iri kukutambirai. Mochimuudza kanzira negwara. Mochimuudza kunyangwe mafugo amunoda. Kana azotadza kuritevedzera. Aiwa mochiisa kashamu yenyu. Ndiroro. Ndoda jira rangu redenga. Vari kurinzwa. Ndo rakaita sei? Oe blower, odenga, oe denga. Aiwa ndapanzwisisa. Nechichimwe. Wandibekera woka.
Moda mashushu. Aiwa riri munzeve tiri kurinzwa. Nechichimwe. Netsvimbo yenyu. Hongu pane chimwe here. Chipfigiso aiwa ndizvozvo. Aiwa tiri kurinzwa. Ndichavakohomedzera kuti riitwe sairoro. Odiwa zvekare chii? Kana kuti zvakwana? Ndiro, aiwa. Aimbodiwa ndiro yemuti. Aiwa, vari kurinzwa. Aiwa, tinotenda. Kana raitwa iroro musati maenda, inisahwira mundiregerera ndinotaurisa. Kana mpwera zadzikisa iroro, madzudzu atichamaonika. Mochimubvumbatiraka. Kozoti chizukuru chenyu icho. Hongu, ndochikumbirawo kamochidzosera mudumba. Aiwa, kana madaro tinotenda. Muri kuziva kuti pamusoro yambuya tibvunze ukama hwenyu apa muri kuziva kuti Marita ndiani? Ambuya amai vanhu vabereka baba. Vakavaona nechiso chenyu kuti munovanzwa. Tinongovanzwa. Takazoberekwa vaenda kare. Naika. Ambuya vauya kava ndeverudzi rwenyu ava ndaasawira vabvunzei zvamunoda imimi. Mbuya tondiko. Pamusoro iza. Naimbuya. Imi ndimani? Tanzwa mati ndima Marita mauya. Toda kuziva kuti munodei chamunoda mukati medzinza renyu. Hamuna here zvamakabereka zvakaipa mumashure mbuya, nekuti tinoda kufamba negwara chairo. Chidoko mubikaka mufaraka ndokupfumba miraika ndiro sasangane nedzudzu reseri ndozvaiona mhepo dzose dzichisvika paari achisangana nemadzudzu mukati memba yake. Zvino takutochemawo kwamuri mbuya mauya. Takutochemawo kwamuri kuti mushanga ucheneswe. Nesu vana vedu tivhumbamirwe. Motivhumbamirawo moticheneserawo mushanga napaine zvakaipa zvinopingaidza. Takatofaka kudhara nhasi. Dai muri kutochemaka. Takati nhasi uno ndamukaka. Ndamubvumbamira kuti anyatsoona kuti ndiripo. Amandaona ndauya. Aiwa tinotenda. Muchirere kuda kubvunza. Tanga tiri kuda kubvunza kuti kwa pandiro yavataura iyi tinongoteka chero muti here kana kuti vane muti wavo wavanoda. Kuti hatizozivi. Unoratidzwa nasawira wangu. Zvimwe chete netsvimbo yacho. Zvimwe ndodaka zvinobva pakadzika pemoyo penyu. Kuti ndinoda tingangotenga chiro yemuti wakati. Muti rakadai. Ndiro. Tiri kuda zita remuti rinogadzirisa iyo ndiro yenyu. Netsvimbo yacho. Netsvimbo. Moda danda ripi? Muti wacho
mudzenge ndara mausi ndiri kudiwa mudzenge ndara aiwa tazvinzwa noziva pane rimwe ramuda kubvunza usati waenda pamusoro izvenhasawira mumbocheneswa mhino yenyu nomiri yehomwe dzenyu kaistirana sawira yehomwe yenyu iri kurwadza kai panoitwa sei homwe yenyu yatambura kai nedzikinureivo aiwa kazvapinda mukati memuno zvinhu zvese zvakuenda kumanake aiwa kana pakadaro tinopatsigira tinopatenda musativimbisa remanyepo nda kuvimbiswa rinozadziswa nekuti mupwere watambura waenda panhovo kasingaperi imi makangoriringa here mupwere achingotambura toda kuti aiwa kamuchimusunungura ini sasahwira ncharamba ndichingorudza huhu kuti aiwa huyai tibetserane mupwere aisunungurwe adzidza kana anga iri shamu yekuti adzidze aiwa achera chikomba saka ndoti chiri tambanudzai mokura akanzira dzake zocheneswa iye achizadzikisa ramareva ramati munoda ndichamira naye kusvikira takutambidzai zviro zvenyu inotenda zvangu marinzwa kari rokudikaniwa aiwa tinotitarinzwa shamu yava kwamuri kusaritekedza nindinoti pangu ndasakura ndazunza chandasara nacho kuunganidza zviro zvenyu zviri kudiwa tochiendesa kumuridzi wazvo mukanorivarawo maenda kumadumba iro rava renyu mandinzwisisa totenda dzokere kuna ambuya dare tariona muchembere wasvika wataura kungave nevamwe vangangoda kunzwisisa kuti naivo vanogona kunge vari kusangana nematambudziko akaita saya atasangana nawo nhasi uno apandwa mudare kuti mudzimu ndowanga uchikonzera madzudzu anga achiitika mukati meupenyu hwavo mungape dzidziso yekuti kudii kumhuri yezimbabwe vangadai vari kusangana nemadzudzu asiri kupera asi achikonzerwa nevenyika dzimwe vanoda kusvika pavari chandingati kune vese vateereri chinhu chinonzi mudzimu hachina kuipa ende ukatevedzera chinoda kungoitwa hazvirevi kuti ukanzwa kutevedzera chinyakare chedu watosiya chinamato kwete chinamato chinotodikaniwa nemunhu wese ende chinotoitwa nemunhu wese asi hanzi tangai magadzira zvekumadzinza kwenyu mozouya mopfugama kwandiri nekuti tinogona kuzvitora kunge zvinhu zvisiko asi zviriko chivanhu chiriko hamadikani munoona vazhinji vanosangana nematambudziko vozoyeuka bako vanaiwa
pamwe chida kumashure nochitombozviudzwa kuti gadzisa zviri pauri, gadzisa zviri pauri, uchiverengera. Hazvibetseri kuzogadzirisa wasangana nematambudziko, wasangana nemuchembere uyu. Gadzirisai zvinhu nguva ichiripo. Hatisi kurambidza vanhu kuenda kumapfugamo. Aiwa, endai kumapfugamo kwenyu muchizadzisa zvirevo zvinenge zvichida kuitwa kumadzinza ekwenyu. Aiwa, tinotenda vane nzira dzekunzwa vanonzwa chiri musakasaka chinozvinzwira. Tinotenda. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.